Tenda aiwa tafamba zvakanaka. Chekutanga ndinoti tine urombo nekurasikirwa kwatakaita naPope Francis, mukuru wataiziva aitungamirira Roma pasi rese. Zvakatibata patakazvinzwa tiri kuTanzania. Rwendo rwedu takafamba zvakanaka. Tinoona vatendi vedu nekuvasimbisa pakunamata nekuvakawo mimwe miteuro yatei tichivaka. Mukufamba kwatinoita tichibuda kunze nekudzoka, tichiedza kusimbisa ukama hwakavakwa kare neSecond Republic pakati penyika mbiri, Zimbabwe neTanzania. Tikuona kuti nekuda kweSecond Republic ukama ihwo uri kuenda huchiramba huchisimba, nekuti kana tiri ikoko totoita kunge tiri kumba kwedu. Kufamba kwatoita tichibuda zvinobatsira zvakare kuti iyo pavanouya tichivabatsira nepavanouya kumisangano vanenge vari kunyika dzatinoenda, zvinopa mukana wekuti vanopinzawo mari muno munyika yedu yeZimbabwe. Uye nyika inonamatirwa nevene vayo, ndosaka muchiona tichiramba tichinamata kudai. President vanotiwo nyika inovakwa nevene vayo. Naizvozvo tiri kukurudzirawo vapostori kuti varambe vachishanda nemaoko, hakuna chinoya munhu akagara. Kushanda kusimudzira nyika kuti iende mberi. Totoshamisika kunzwa vamwe vachitaura kuti vanhu garai kumba musaende kunoshanda, kuti nyika iwire pasi vanhu vafe nenzara. Saka sevapostori tiri kunamatira mweya iwoyo wekuti mumwe munhu anoti vanhu regai kuenda kubasa, mufe nenzara muri kumba kwenyu, iye achidya ari kumba kwake, kuti mweya iwoyo nemuzita raJesu ngaubve. Amen.